Ndichikutambirai zvekare pano patsirare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani, uchiri mutsva, kusubscribe mahara utina on the notification bell so that patidoramba richidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndasubscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Vadikani, pane prophecy iri kutenderera mastreets esocial media ende yapa kuti vanhu veruzhinji vave nekutya, vavhunduke, vaite bvunzurudzo pamusoro peprofesi iyi. Vamwe vakati aiwa isi tangomaka date tatongomirira musi wachiona tione zvichaitika. Nyika yeZimbabwe, vanhu vemuZimbabwe vopiwa mashoko ekuti musi wa22 June pane zvichaitika. Vangoti pane zvichaitika musi wa22 June. Video iyi rakakura zve6 minutes. Sikada kuti uruone, wapedza kuruona utazva unofika kucomment section. Vamwe vachiti aiwa tatotara date, tamirira musi wacho tione zvichaitika sezvamataura munhu waMwari kuti musi wa22 June pane zvichaitika. So da kusiya mchiona video, pedza kuona video tazva unofika kucomment section insahatirare ndiri pakukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Misi nemisi, nguva nenguva, wasubscribe here, walike this video here, washare this video kune hama neshamwari here. Much love. Church, the guy told the son, people are struggling. People are suffering. And again, the disclaimer, today is not a prophetic service. God told me something about America, but why talking about America now? I was not fighting with God. Then God said, all right, it's okay. Kana wadaro chikaunda 16 to 22. Mswa 16 June to 22 June. Okay. So today is not a prophetic service, but after 22 June, I'll tell you. I'll tell you. Yeah, rapture. I'll tell you after 22, after this one. But papa jo sango bata zimu sasa zvaitika izvika zvimboitika zvi. Anditi. So ndakupa ine date anditi. Ipapa rachati mujekesi ndakujekesera. So this is not a prophetic service. But mchafara. 16 June anodi. Kusvika pa 22. My events arenga chingodi. Asingoita unfold. One good example, ndakakuudza kuti mfana wamunochemera rahasi yapinda nditi. Matukirwa ndiri kuitwa nani? Ndiye wamunoda bani Mwari akamuramba. Munoda bina shama bani Mwari akatoda David. Ndosanjika koma na nadu mkoma ndatika koma. Mukarowa Zimbabwe 45 years. Muchatiwo nemwana weZimbabwe. Nemudzimai weZimbabwe. Nekamuzukuru keZimbabwe. Urikuona ere wanyadzisa nyika yese nekurwa kwenyu wana 45 years. Nguwa ino Zimbabwe makura zvekuti amuchafani kurwa. Maakufana kuchigara pasi moti toita sei kuti nyika isumuke. Zvakuda to preach to each other, not color. Mbobata mwana wako kora. Awaka somtarisa. Usazonyaya kuita soti ndi mwana. Unofana kuziva kuti pane mudzimai andika. Gadzira unofana kuziva pane mudzimai. It's okay. Tikadai musakangana ndo zviri kupa noise kuma social medias because mwana ari kuchema kuna amai kuti baba ona zvaanoitwa, mama ari kuchemawo kuna mama kuti regedzai baba. Saka kunoti uyu ari kusapota uyu achisapota uyu, but mese muri vanai munhu wani. I think patakuenda atichadi chinonzi opposition. Uruda kuopoza chi ende munogara pasi motaurirana. Uruda kuopoza chi ndosa makambani zachipinda kurana kupfura nyika because makambani hakuna opposition. Machechi achirana kupfura nyika because machechi ana opposition. Nyika inonetsa nokuda kwekuti opposition. Tinoona kuwana kupandukira kuti inyaya yeopposition, inyaya yeopposition nekuti muripo atichadi chonzo opposition. Alright, adzirane ere nyika dzina opposition. Hakuna ere nyika dziri kurana dzina opposition. Zimbabwe ere muchakatsonga kuti mukakwanisa kurana muchiwirirana. Makabatana makola chiwirirana ika. Mogadzira government yenyu, transitional government national unit. Mowirirana kageza namunangagwa wacho nachamisa wacho. Wirirana ika.
handizve then mawirirana chibva ipapo ka muchinonga 1 wamawirirana chisodereko sodereko kwemi sodereko kudai pamusoro munhu wamwari izvi muchiisa uyu ka then taakuti step father nemwi baba ini karuwa pabhashi zvinonesere zvandiri kutaura izvi mozoti mangwana you speak in riddles handina kuudzai chekwadera. Are we together? Hazvichafanirwe kurova mwana akura kudai. Hazvichafanirwe kurova mwana akura kudai. Zimbabwe takura 1980 hasi nhasi hatichadi kurwa. Ndosama musatanga imwe hondo. Chinosaka kuti mufarire hondo imwe inyaya kuti hamuna zvinhu zvekuprotecta. Uri chigunduro chirara murodhi ungatadza kufarira hondo. But ini ndine kambani ndosati hondo ikauya ndopwanyirwa kambani yangu. Vashandi vangu vanoparara, dzimba dzangu dzinoparara, zvinobhombwa. Tarisa Russia neUkraine, vanhu vamadestitute. Handizvere cheche, inyaya yehondo, dzimba dzinoparara. Usina chekuseva, chekuprotecta, ungatadza kufarira hondo. Saka batsirwa nesu tine zvekuprotecta. Unoti ndakatenga mota zuro, motaura zvehondo, ndotombomirai. Tsoka ndo vangaida ro ndine mota ndine ndakatenga zuro mutaura zvehondo. Ora ndichida kuchata mangwana, ndikuda kuchata mangwana mutaura zvehondo. Komana musadaro mbomira ini. Wotaura stay away ndine bhazi rokunza zviro kuti ndikase kuita madhiri nditengese. Ndiromukira usiku nonyepa ndouya. Preach the good news. Preach the good news. Preach the good news. Thank you. You may be seated. But this guy is coming. The good part of it, akakaruwa kari kubva kunze. Pandakatanga this prophecy ndiramba ndichidzokorora bhozi yakusvika. Kune vanondifollowa nevanondimaka, hauna nharo nazvo, zvaakusvika. Karuwa aka kasiri muzano PF.